Ladies and gentlemen, nemvura iyi tatadza kuenda kumastudio. Tikati mutumwa pamuri papa ndo patiri kungoita sei? Patiri kuizira. Mutumwa togamuchirai? Ngomaziko tati muri sei? Makutadza kupaka nemota dzakawanda idzi dzekutadza kutokwana mumayati. Aiwa ndizvo zvitori Ngomaziko. Ndo zvinoita Mwari, ndo zvinoita nyasha. So Ngomaziko toti mukasei nokuswera zvese. Nevateereri vedu tovataiva muri sei Mwari akutiitira zvakanaka, Mwari akutichengeta chaizvo Ngomaziko, ende totenda kuti Mwari ndiye rudo, ndiye zvese. Mvura iyi iri kuuya zvakanaka here kana kuti iri kuuya iri shoma? Andi makaona here tichiprofita mweya wakatsanangura kuti kune mvura ichanaya nzvimbo. Mvura ichanaya zvakasimba. Munomhara haisatanga kunaya ba. Asi kana yakutanga kunaya muchaona kuti mvura yakunaya. Asi kune dzimwe nzvimbo iri kutonaya zvakanyanya. Ichisiya yaparadza, handiti zvakutsanangura kwakaita mweya. Saka tikungoramba tichingonamata kuti isasiya yaparadza nzvimbo zhinji. Mwari aramba achitigonesa chaizvo kuti zvifambe zvakanaka. Yes, mvura yona yawo zvekuti vanhu vanokorwa. So mana yaita muHarare hakusiko kuti vanhu vanokwanisa kunodyara. Mana ere kungoti iri kungonaya mchana semvura yekusuka mwedzi. Nemapaona asi toda kuti isusu mvura iyo inofanira kunaya semana ero chaiyo yanditeka. Yes, saka tikunamatira saizvo kuti mvura ichanaya vanhu vachaita sekuti vanhu vachadyara kana mvura inza kunaya chaizvo. Totanga nekuti makorokotoka takaona muchimira navamagaya asingaite sezvino wabva wapiwawo mari yechibatiso nzi ndavaise mari yechibatiso ye3000 vambobuda, munoti chii? Zvinhu zvakatokosha Ngomaziko. Totarisira kuti basa raMwari harisi kutomira, rinofanira kuti riende kumberi. Saka toti makorokoto kuna vamagaya vabuda mukati mechitorongo. Zati munzvimbo yaisi nzvimbo yekujairira, nzvimbo inorwadza kuraramira uri. Like zvese vanongochiita zvinobva zvamira zvese kureva kuti ndiwe musoro wemba, ndiwe unenge wakabata zvizhinji. Asi totenda kuti Mwari achaita zvakanaka, kuti Mwari atiitira zvakanaka kuti wabuda mukati menzvimbo ipi iyoyo, wakukwanisa kumhanya uri kunze, chero wakanzi nhasi uri kuya kukoti kunozomirira nyaya, asi uchibvawo kupi kumba zvakanaka, unenge wakasununguka. Saka totenda kuti Mwari ariko, Mwari akanaka. Ende totenda kuti nyaya dzedu dzichapera zvamuchose. Dzichibva dzavapa sununguro yekuti vatange kuita basa raMwari vakasununguka. Asi vakuziva kuti tine maenemies, tine vavengi vatinawo. Kana pane pakatadzika pane pagadziriswa zvakanaka. Chandinokurudzira inini Ngomaziko, nyaya yekuti vanhu makatadzirana kana makakanganisirana, kumbogara pasi sevanhu muchionesana, muchikurukura zvinhu zvinogona kubatsiridza kuti tirambe mangwana tichivaka ukama. Hakuna vanhu vasingakanganise. Kukanganisa kunogona kuwanikwa, asi kuti isusu vanhu makatadzirana wanai nguva yekugara pasi mokurukura sevanhu, sechivanhu chedu chagara chirimo munyika yedu. Ipo pakugadzirisana pamunenge matadzirana, ndikuona mumaprofita imimi, mumaprofita mumasekomeni semaprofita mumwe wenyu ari kupomerwa mhosva yekusachengeta vana, kukanganwa kuti ane mhuri yainayo, zvekusvika pakuti vanhu vanoenda paTikTok, paFacebook vachitaura nyaya iyi. Ini maonero angu Ngomaziko, madzibaba vai handigoni kuvarambira kuti havasi kuchengeta vana, asi nelife yavanorarama vari havangatadzi kuchengeta vana vaya. Asi nyaya iripo ndeyekuti pamwe dzenguva paridzwa bhosvo, unongozati vanhu makarambana, mumwe munhu anogona kutora azoona aifunga kuti upenyu hwako unoona kuperera palevho ipi. Like muchinda ndikambondoti zive kanhoroondo pari munhu wekuti mashure kuzvinhu zvake zvakambomutiomerei, asi right now zvinhu zvake zvaita zvasumuka. Saka unoona kuti vakadzi vanogona kuda munhu ane zvinhu zvake. Kana munhu asina zvinhu paipa mukadzi anogona kuti bva uri imbwa yemunhu chakati. Andogona munhu otobuda mumba. Kana usina zvinhu ka unenge uchitonzi uri imbwa zvesho. Unenge uri imbwa. Saka unoona kuti dzimwe dzenguva munhu anobva azotarisa kuti akasimbafunidza kuti asvika palevho yeye. Saka azoona munhu apa levho yeye anenge akutarisa kuti chita zvakati, like ndiri ndini, dai ndiri ndini ka wakatombondiwa bodzi munhu nguva mabudiro anenge wakaita mumarriage, vakanetsana vanenge wakaita munhu nguva mukadzi wakati siyana nevana vangu, handidi kana kuti pamwe nguva aitirambidza kuti ona vana vacho. Zvinogona kunge zviripo izvozvo. Saka nyaya dzavanhu vangani vaviri hatigoni kudzipindira zvedu, asi kuti munhu nguva usati una makadzi anototi mwana nevana vacho usatomboya ukaona vana vangu vana undochengeta dega, asi mangwana azona kuti murume abudirira apa musoro, mukadzi anenge akutoona kuti saka ndakatambisa mukana kabva ndokona. Saka nyaya iripo ndeyekuti amai varealize vazotanga kufunga zvakanaka. Ivo vakambofunga
hondo kumashuri andimapona saka kuti isusu kana amai vachitaurawo chokwadi baba ngavachengete vana vavo achatawaridzira foni tamadzibaba icho chengetai vana handitika asi kana vachichengeta vana usapana mukadzi amana kuda kungofikisa chete kungotukirira chete kuda kungoratidza vanhu kuti zvakada social media aigadzirise chinhu pona mumwe munhu atowana nyaya yekutoti madzibaba vaitwa zvakati anditokuona iwe unoda kufunga kuda kudonhedza munhu asi kusumudza munhu like nyaya dzokuchengeta dzedzedzi asi nyaya dzotoenda pasocial media inyaya dzoenda kukoti nyaya dzoenda kuna madzitete anditeka tete itai zvakati anda tino vamwe totanzi pasocial media anzi tete meri pedzai nawo madzibaba avo kuonera sadaira foni yako kutotitei saka sikuti isusu hatikurudzira vanhu vasachengete mhuri yavo vanhu ngatichengete mhuri yedu anditeka isu tinomwe vana vatotochengeta vari kunzi anditi mukwana ndikaita zvakanaka zvekuti mukadzi ambosora kata noiziva ukana mukadzi aita noiziva vada kutopamwa mumwe mwana mukadzi mutumwa ane mashoko emusikanzwa nhasi mutumwa hatisi kunyanya kugara panapa toda patatongopinda mubasa rekubatsira vanhu kushandira vanhu kupa vanhu minamato matambudziko munyika akawanda ngomaziko hatisi kumira vanhu ngavabate panoponesa ende go back to sender tiri kutogadzira ngomaziko varume vari kunishaya simba like zoti pano vanhu varume vakawanda kutibata vari kunze kwenyika tine minamato yachichafunga kuti next week ichange chisingaenda kunze kwenyika kati one day yevarume yekugadzira varume vasimbe miri saka minamato atiri kuita mukomaziko iyo hatisi kumira ende nenyaya dzelokusenda hatisi kumira nyaya dzekugadzira vanhu vari kunetsana ivo mamarriages yayo tiri kutogadzira zvifamba zvakaita se zvakanaka saka tiri kuona kuti minamato mukomaziko iri kufamba kuvanhu ende vanhu vari kupona vanhu vari kududzira kupona kwavo saka tiri kutenda kuti Mwari aramba achitisimbisa tirambe tichinyengetera zvine simba kuitira kuti minamato tinobata kuvanhu vanhu vaponeswe saka ndiri kutenda kuti zvichafamba zvakanaka iyo nhau yemadzinza December taakusvika kawo December yanenge akatomirira hondo dzakasimba dzakatomira saka tauti hondo idzi dzinge dzichibhuroka dzichisungwa saka iyo nyaya yemadzinza futi zvakare tine vanhu tiri kugadzirisa madzinza akasiyana siyana tiri kubatsira achiponeswa nekuburikidza neminamato yatinenge tichiita saka ndiri kuona kuti vazhinji vari kuponeswa ende vazhinji vari kupupura kupona saka ndinoti inini ndezvaMwari inyasha hatina mutambo wekupera kwegore mutambo wekupera kwegore mukomaziko tichauronga uchange uripo asi nyaya iripo ndeyekuti tanga tine mumwe uronga wanga tichigadzira basi tichikumanisa nekuvhura masangano ka muno muHarare saka right now handisi kuwana nguva parugare zvakanyanya asi toona nguva yekuti kana vanhu vauya madhezi ekushandira tomhanya tese tobatsira vanhu asi urongwa hwekuti tiite December tinawo asi chakuzivisai pamberi apo ko vanhu vanenge vachiti upfumi hwedu hwamanyasonge hwakawanda zvoti tingakwanise kumhoresana nemutumwa upfumi tine mazuva pamukomaziko ekuita for free Tuesday, Thursday, Saturday for free kumunhu wese Sunday service munhu wese andiona munhu anenge achida kubatsirwa private andianotobhuka nditeka anenge ari kunze kwenyika asi kukwanisa kuya panzvimbo nomotani asida kuonekwa ndowanobhuka private yani yawo obatsirwa over the phone otumirwa minamato over the phone yes tiri kuona zvichidaro mukomaziko yes saka tiri kuti isusu vanhu havafanira kuomerwa chaizvo nokuya kwatiri ngavasunungwe kuuya minamato vachitora zvakanaka mashoko enyu ekupedzisira mutumwa isu tiri kuti isusu vanhu ngavabate panoponesa ende vanhu vakomberiwa naMwari vanhu kana vachienda kunobatsirwa wanai nguva yekuziva kuti kwandiri kuenda uko zvinofamba sei handimapaona yekuda kuti zvinotibatsira zvinhu zvakaita zvakawanda handiteka chiripo nchekuti iyo minamato tiri kubata iyoyi inoda kutotiwo minamato iyoyi isimbiswe nemi nokuti kana muchinge maipiwa munamato wamakaibata handiteka zvifamba zvakanaka asi ndikuti vanhu ngavabate panoponesa ende tine malevels mukomaziko yekuti kana tiri paFacebook pedu baipa tine minamato yatinoita kozoti kana takunge takuita minamato kusejari zvinhu zvatosiyana saka vanhu vangona kuti mwangona kuti haganira michitedzera minamato paFacebook inotonoshanda minamato asi ine malevel acho kana mastages anditeka yes mukomaziko aiwa ndiwo mutumwa Masango vatanga tinavo tichimbonzwa zvakamira sei mumwaka uyu kunaya uno saka manhamba dzavo ndo vari kubuda pascreen munovabata ipapa monzwa kuti zvakamira sei and with that we are out.